Tamudari ni muri pamberi kana mautaura notara muchidaidzisa kuti munhu wanzwe muno munhu anokudzwa bezenge mambo makuru amwe tese musati kudzii right Banda Lois ndiri pano ndiwe Chipande Robert ndiri pano ndiri pamberi penyu nyaya ndekundipuma uyo ndoda kuri kwende mombe mbiri uye nembo dzako sema nemare ndari kutaura ndi Lois Sibanda achitaura kuna Robert Chipande. Zava tinzwe Lois. mushure inini ndakati masoro patakasuwa kuti tipezeni saka Robert Chipande ndakangosvika hatina kuziva kuti Robert zvari kuyanangana nini abva anangana pani ndokutanga unditi Royce ndikati ndatadzei zvikanzi kuna sabhuku audaidzinzi Royce ndikati aiwa apa hatisi vana sabhuku ndatadzei chandatadza zvikanzi uri pamunda pangu ndikati pamunda pako takapawana sabhuku nake enda ikoko ndobva tanga undituka panyo pako bete rako hauneti kunyengwa hauneti kusvirwa ndee uri muroyi achindituka sekuru ndatadzei achinditukirira saka ndipotekaona kuti haakambotora nguva achiramba achindituka achibvunza kuti kone vanhu vandandinotupemendani pachechi sawanhemba pasi ati pamasoro zvikandi ndati bete rako ndatibva pano handiyo ndikutoda ndikati ende kuno vanhu varume zvimuka muneni munhu mukati zvikandida iwewe nekuti iwewe ndiwakaya nesoyo payo ndikati ai kuya nesoyo haisi mhosva sekuti una matakapa nemadzisi ndobva atanga kuramba achinditukirira kuzosvikira ndati inini yokuze ndikandi uda kudya machendangu uda kuwavirirwa nemachendangu inini kosekuri zvabva kupi vanhu varume vakati ai uya kwatiri vanhu varume aibva aramba ndopakati kuna madzibaba ini uda kubatsirana namadzimai aya uda kudya machendangu ndimoirwa nemachendangu saka uri muroyi mazina apera nekudya wani saka uda kudya inini uda kudya hangu machenga saka ndakaona takanesana nawachipande zvikataona vabvazonyengerwa kuti hapana kuti taurire chinhu ndopakazosvika padhuze zvikanzi saka uri kudei Chipande zvikanzi ndoda kuti mubve pano asvika kuti munamatiro pano isusu ndima takapiwa nasabhuku natikaenda kwachangamidzi tikapiwa matsamba akadzima ogozotidzinga sei panapa kusvikira isusu takuzoona taiwa zvinonetsa gadieni kwachangamire vananopiwa mupurisa nachangamire takadzokwa rarisi mangwana ndobva auya azvasvika paya ndio zvikanzi naiuya namupurisa zvikanzi aiwa ini ndakunzwa ndikupei pekugumira patagumira ndakafunga kuti zvapera hazvina kupera tichipedza nyaya tichidzokera kudzimba akatanga Robert akamwemusa akatanga na11 kutanga kundituka akandituka ndamaise aiti apana zvaunondita kana ukaenda kumadzisheni unoti hauna mari yekubhadhara dangoini mari wakandibhadhara ukandimhangarira kati zvino papera svondo usina kundimhangarira saka unoti hauna kunondimhangarira hauna mari uri murombo enda kwashe kwacho kana ukandomhangarira kwacho haundigoni kana ukaenda kwamambo kwacho haundigoni saka ndipo ndikadzoga mari inini vatenda rimwe zuva vatanga futi kundituka na7 dzamanheru kusvikira mai svika na11 ari kupopota ndikatewa ndazoti ndikusunga ndikana vanhu kumagwini kundotambira zvinhu zvangu zviri mubhazi zvikandovapurire nepanhanga mumunda mangu ini hari panopurira nemunda mangu vandipurire nekusoyo kwenyu ndikati chirudzi apa tanga kunditukirira kuti saka ndakaona zvikunetsa kama ndindotuka semwana mudiki ndikutuka pane vanhu pane vana urei wacho uri pasi ndipo ndakaenda kwacho kuti ishe tindibatsirai timutienzanise tigadzirisai ndipo takaenda kwacho akandotongwa nashe ishe gananzara atongwa nashe gananzara akaramba kuripa zvaka akadyiwa nemhosva akaramba kuripa zvaiyo zvataurwa nashe saka achiramba achienda inoti excuse ndikugadzisa kusvika ndazoenda kuchirama chimubvunza kuti zvapapishe zvikanzi auya kumira regerero asi kuita kwake haasi kuda kutobhadhara ndoendazve haasi kuda kudini haana chauya nacho auya neruregerero before zvasati asvika redare repride iye anoenda kana chitatu kana chii undokumbira ruregerero saka ndinoti aiwa zvanetsa ishakati aiwa indaneta naye chikurai kwamakoni ndakupai gwaipi ndini ndakupai gwaipi kuenda kwamakoni chitsvaga mari saka takatsvaga mari ndokuda kumhangara pana musi wa2 saka ndokudini ndokuvadapiwa mupurisa nashe tauya nemupurisa wacho ndinoda kuti andiripe nemwombe mbiri ndozvamakanyoresa kana ndaneta Andipano mawitness aripo wekuchechi wamena wajiji saunuramba here nemawitness hanzi wakandituka unoti chii inini chakatika ndechekuti inini ndakati ndikubvisa munda ndo ndatoona inini vanhu vanotupemena vanotopinda munda mangu ndokati indaamutitendereko pamunda pangu ndikanzi aiwa watitumi iwe watitumi sandikaveumati wakagwira kare vaunditumi ndikati aiwa zvakumana musatengwe mabhichi yangu zomukuita here mugane uri panapa une exhibit pane mapuranga andakasima atoo mahundu esana ndikati musanditevere pamapuranga ndikanzi akana
mai ava vakabva vatotanga kubva kwangwari vabva vatanga kuti ndinokuwa vatanga kufamba vakadari ndika ndinokuwa ine sari zvekutamba ndikati muda kumatira kuneni mimi muri mwenyanzvako muda kunditi asi muda kuti imi kana vatanga kundira ndozonditambudze pairi muri kuti unzonzi muda kutondira pakuti ndingo ndiri kubvira muda wangu ndati munhu wangu musapfuure pamapuranga mapuranga ndeangu ndakasosima munda ndakasokuwa nobaba ndakasima mapuranga angu musandika kwabva watombati advanza kuti yapandini ndikanzi munoziva kuti ndinokuwa ini handisi yekutamba newe ndinotokurowa izvozvo ndikati zvikanzi mazina ekukura kwakaita kuzandira bhisari mazina ekuzandira ndikati aiwa kana ndakatiza ini ndikatiza kubva 2 km murume wacho achi pasimuka wanga uri kuchera gomba yacho hasina kuzotombokusirwa ndikati gomba rikuchera zvikanzi ngeretoni murume wacho aibva kwanga ari kumashure neposho aibva atanga ndikati mwana watondiurayira mundo wangu muda kundiurayira ine mundo wangu kwabva ati vadine ndikanzi hapana uyu madzibaba mukuru kuti wangati uya pane iwe ndati uyaone foni ndikati foni yacho mara kuti mundioni muda kutondiurayira ndiri kuti isiyanai kwamapiwa wakaichechenyu muriko siyanai nechechi zvomukuita zvazviti ndikanzi uya pano kwabva kwazoti wati mundoni anoti aiwa mutomo chiuya ipanapa mutitaridze muzana zvokuti zvekupenga ndikati aiwa mai vanondikwadza mai vanamba vatendera nena ndikati munondikwadza kandi mai ava zvauri taunondikwadza ndikanzi aiwa tiri pano isusu tinodi hapana zvomune chiwa vatiparidze mugani ndikati mukaona mapuranga mugani straight imuchivakirai chechenyu musapfuure mapuranga musapfuure munda wangu unoenda musapfuure right kwabva rati ndikati azvapera zvikati namudondo zvikati zvapera ndikati right kwabva tati badanda ankumba kwabva ati wechimakana bva unodaisa zvikomana kwabva ati uya panapa utiparidze mugani ndikati mugani ndiwo kwabva watanga zvikanzi isusu panapa $100 tiri $100 ndikati $100 handini ndikanzi zvinokwana kwawapidza tinoda mari iyoyo mai wakabva wadzitika kuti ndinoda mari iyoyo panapa ndikati akandiregerere ingatongokumidzana sauti ndiregererei ndikanzi ndikati wakomana nyari pandiuri wakomana maura kutondiura vadati ndine mbudzi hangu ndinapana ndikanzi ndinobva ndatobhanapana mukadzi wangu ndatiri mukadzi wangu nemwana kwabva wasungakwadi wabva wanosunga mbudzi kwacho ndikanzi mbudzi yacho inoita mari naiwo inoita mari ndikati handifunga hangu inoita $40 ndikanzi inoisa $10 pamusoro inoisa ndikati right wabva wadinibvawo kwabva zikanzi nomai avo zikanzi zvese zvokuti watori pako hazvina kupera tira kuenda kwasho taenda kwasho uchapisa wakatandira mbudzi yacho tira kuenda kwasho taenda kwasho tira kuti ndatine mukadzi wangu nemwana zikanzi mbudzi iyoyo mabvisa mbudzi muchabvisa kuti mbudzi kwamangu muchabvisa kuti mbudzi kwamangu muchabvisa kwasho ndikati kana zvakadaro kuti ndiri kuti mundiri kuripai saka ini ndakundozviuraya ini ndakuzikanzi vanotondozviuraya ndikati ndakuti ndichibva ndati vandasimuka 2 steps ndichibva ndati ini nakomana ini ndakutondozviuraya nekuti kana makuti ndinoramba ndiri kuripiswa ini ndiri kukane muda wangu wabva watanga kundichikwati wabva watanga kundirowa wabva watanga usatitenderedze zvikunzi pasowe ndobva wakavatukirira yamba wakutaura nyaya dzemazuva aiwa ndiwo musi wacho waibva wandibvisa zino nditori narero ndakatondigurura iri newe ndirati vakandigurumira mazina ako wakandomhangana kupolisi handiti hamwe mari ndendisi asi wakandirowa right wakaripo pasowe ndewapi taura isingataure 1 ndiani mutaura zita rako Inini ndinonzi Watumwa Mudongo. Ndakanga ndiripo musi wakatuka maisipanda na wachipanda. Dzanangurwa namaisipanda ichokwadi. Wachipanda wakasvika wakadaidza maisipanda nezita. Wakawadaidza nezita, wapedza kuwadaidza nezita wachibva wati uri muroni. Ndoizwi rekutanga wakataura. Mazina ako akadonha nekudya wangu. Saka munhu wasara kudya ndini ende ukatanga kudya nhengo yangu uchikwira. Wapedza kudaro ndobva watukirira wakati maisipanda hamuguti bonde. Sipanda iyo wakaita sei unotadza kuti mukadzi wako agute bonde. Hamuguti bonde, dai maiguta bonde musingaiti zvamuri kuita. Iri nhau yekunzi ibvai
pamunda pangu, asi chinondishamisa chacho ndechekuti mumunda macho mugomo, usingazivi kuti mugomo munorimwawo here. Inini ndo pandinozivira kugumira pakutuka kwakaita wachipande wachituka maispan zvatenda. Right, next. Musikana toda musikana ngai musikana. Mutola sari. Mandina mzee wangu. Ile ndakaenda nchizwa kuine noise, ndikendi kumba. Ndokunzwa kuine noise. Noise isingaitilo bandaenda. Ndichisvika ikoko. Vanhu vangu vari kutukana. Hapana anga ari kuti uyu wangu vari kutukana. Ndikasvika ko kutukana kunopedzei? Tauriranai nyaya idini iperi. Ndopakazonzi naye uyu wati yaititaura ndikutaridzei mugano. Ende wari kutotora pasoi pacho mugano, wangu vari kusiya mugano wapinda mukati. Wapinda mukati, tikati muri kupinda mukati, madii kuita kudari izvi. Ndokatange mupenge tapindirana. Ndechimangwana wachibvaya nebhatariyoni nowamaisipandaka. Waibva wawatora kudari pataurwa nehembudzi. Ndopatanga tinotora mbudzi wati ndoda $100. Tikati hatina $100. Yanga iri yekubhadharira ichi. Yekubhadhara nzi sorry. Ngatiregererane. Uyu murume wangu wati sorry. Haiti sorry. Ngatiregererane. Maisipanda wati saka imi muchiti vanhu vaitukana asi murume wako ndiye akubhadhara sorry. Zvinowirirana pambiri. Wangwane bhatariyoni baba. Wangwane bhatariyoni. Yekuti wangu vari kutobvisa. Patakandotora mbudzi nemwana wangu. Ndakasvika bhatariyoni wapa mbudzi. Makaenda here kumapurisa kuti ndatorerwa nekuti munenge uritorerwa nechisimba. Ipapo hatina kuenda kumapurisa. Nekuti anga akwara. Takutotsvaga kuti tiite sei. Dzine mari dzacho hatina, dzekunomangana dzacho hauna. Ndobva tangogara hedu. Saka zino ndo parakabviswa. Zino ndo parakadonha. Handikozivi. Akarohwa. Wakati vari kumurohwa apa. Nebhatariyoni iyoyo yangu vatototanga. Mamboti handizivi kuti rakadonha nei. Aiwa ndataura kuti ndakasvika vari kumurohwa. Ndakuziva kuti zino rakadonha nei mukati handizivi. Hani ndo zvamapindura. Muno tinobata mazwi kunyanya ratanga kutaurwa. Muno tinobata mazwi kunyanya ratanga kutaurwa. Abvunzwa namambo kuti mimi makandotora mbudzi yevanhu waitukana wese makati wese waitukana ndo zvamatitaurira muno. Asi mimi mega makazomutora mbudzi yekupa. Yekukumbira ruregera. Wakaona simba walipo kuda kutondiuraya. Kakatoshane. Asi unokutukana mabati. Iwe unoenda kumapurisa, unoenda kuna ishe, unoenda kuna sabu. Kuti ndinokunda nzidipe mbudzi, haya ndisingazivi. Ndakaita kutanga sana. Umbo wenyu saka wakaita zvemutemo kamakabhadhara zvemutemo nekuti anga akanganisa. Mwaibhobhadharire chii kana mbofutemo right. Dare rinoona kuti wakatuka mukadzi wemunhu nezvinyadzi, saka dare anobhadhara chiwo. Ng'ombe. Right. Mombe. Hanzi wakambobhadhara mbudzi. Wakabhadhara mbudzi. Nekuti awakati uchafa usina awakati uchafa manje huko wakanditaurira kuti iwewe upenyu hwako hwatopera unotofa. Tichipisapo mombe wanokuregerera nokuti waripira akakuita zvawakaita iwe unoti zvawakaita zviri right. Unotobvisayo mombe kana kuti 350 yekutuka
mai avo wounza mbudzi mbiri kuno kudai nekuti haufambi uchitukirira vanhu zvinyadzi zvakadaro. Munhu mukuru unotukirira chembere pane wana pane chii udhakwa uchiziya ramangwana. Saka mbudzi yamakabvisa iyo yakuenda kumakosti edare, hauchabvisi mari makosti edare. Mbudzi yawakabvisa iyo yoenda kumakosti edare. Unobvisa rini mombe? Mombe ini nawo pamusoro chawo ini nawo yamani ndemhoshani ini ndiri kuti ndatoko rini tiri muna February munana June tako by 30 May unenge wakuhandisa asi zvati 30 May wobvisa 350 wobvisa kuno kumbudzi mbiri $80 dzekutukirira zvinyadzi mukuru. Unofanira kuti uziye zvinyadzi zvekutaura pane vanhu. Right, 30 May. Aiwa, vasakabvisa munouya 30 May akasvika asina kubvisa 350 kaundi mombe. Unoya mutaura toenda tondotora mombe yeunga kwake. saka nyamwe kuti ndekuti matongani vari kutema kuti munda vangu wanoita chondo chako unounza nyaya iyo through kana uine nyaya yaunokomplaina unounza ndonanya nekuti vari kuramba vari kutema mari mwezi vakatogumura mabhoko emunhu. Saka nini ndoya kunoku ndizvo maita Zvakanaka. maita Chisimukaeni.